Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions ndine imwe WhatsApp voice note iroro randirwadza. I have had so many confessions but nyaya iyi yandibata. Let me play the voice note for you. I'm Kumanasha Makabiko. I hope you're fine. Nevanhu vese vakateerera chirongwa tinotenda chirongwa chenyu chinotibetsera. We learn a lot of things. Iwe neungoshona problem yako uchifunga kuti haigadzirike kana kuti haipedzi, hakuna vanhu vanokwanisa kukupa maadvice, but wozonzwawo zvevamweona kuti yeah, it gives you courage and confidence kuti ungoitawo air out your issue, ndingachikumbirawo kuti kana makuposta mundivharewo voice rangu risazikanwe. Munoziva kuti ndakashayikirwa nabhuti vangu vandinotevera, takazvarwa tiri two mumhuri muna 2021. Bhuti vangu ava tanga takasiyana ne16 years. Hamuna angati vane mhuri, mukadzi nevana 2. Pane nyaya isina kundibuta mushe because everyone family medu vari kuzvibvunza kuti zvichakambonyatsoitika papa, because at first when he died zvakatotishamisa kuti the way he died, but takangoti amipiwo kuda kwaMwari. You just let zvimwe zvinhu go. But kare fast forward to 2023 something else happened. Alright, but vangu vakangoti kuri on a Wednesday hanzi vangoti nakungoti handisi kwakasangana nemumwe wandinongoti cousin wedu wanditi akatotaura akati handisi kunzwa mushe, ndinenge ndiri kungofila wiki kuzarirwa. Zvakupfuurawo Wednesday yacho iyoyo. Then on a Friday hanzi akangobva kubasa. Mukadzi akanzi munhu wese kunharaunda yako, nharaunda yavaigara yacho is a very small community, saka akatsva kuti musi anenge musi anenge achizivana. Hanzi vanhu vakawanda vakatomuona Friday iyoyo up to around 3 masikati 4 achaisa, akatopfuura pane imwe shopu vakatomutaudza munhu aitozivikanwa hake. Hanzi zvona asvika kumba mukadzi akati ndakasvika ndichimubvunza kuti why are you looking like hausi kufilapo kana kuti iye ndobva angoti hanzi ndakangoneta. Mukadzi ndobva hanzi ndakazongomubikirawo his favorite food. While I was cooking, hanzi akatanga kutongoscreama kuti Satani papandiri, anditi hanzi nemukadzi ndobva ndangoenda kwaari ndikati kuti ndaipa mwana chii, unai makuvhundutsa vana. Hanzi ndobva angoti handiri right. Hanzi pakudya chikafu chiya manje chipasapa, hanzi akangodya hafu, icho chiri chikafu chake chaanyatsofarira. Akangodya hafu ndobva atotarisa mukadzi mumaziso ndobva ati waita hako. Hanzi ndobva ndati chii, but aiwa ndiri right, toda kuzorora. Saka hanzi vakarara mangwana acho makuseni na 4 AM. Kuma4 ari kuti mukadzi ari kuti ndakanzwa kuti kufema kwakuzi kufema kwandinoziva. Hanzi ndobva ndati ndobva ndamumutsa ndikati pane pari kurwadza, akati aiwa. Hanzi ndobva ndamugadzirira mapilo, ndobva agara zvakanaka, mbva arara nemakontinental pilo aya. Hanzi ndobva ndatanga kumubata muviri wake ndikanzwa kuti izvo muviri wakutopisa, wakutotonhora. Hanzi ndikamumutsa ndikati hausuda kuenda kutoilet here because ndaida kuona kuti chii, ndini here ndiri kunzwa mushe. Hanzi ndikaona munhu ari kutoenda kutoilet achitobatirira, ndikatoona kuti hapana something wrong. Hanzi asvika kutoilet kuya kuti achikwanisa kuchibata nhengo yake atunde, hazvina kuitika. Akabva atongoregedzera munhu bva atozviwetera. Ndikatoona kuti pane zvakutoitika. Hanzi ndikatora bhuti vako ndikavaendesa kubedroom. Hanzi ari kubedroom ikoko ndiri busy kucleana weti iya, ndakufonerawo nevanhu vandinoziva kuti vauye, like pane shamwari dzavo which was a couple but which was a best friend to them.
hanzi ndovana vafunira kama vauya hanzi ndovati angoskrima futi zvakangoti satani siyana nemi hanzi akaskrima zvimwe zvazviyazvazvo kutoti kana ndofunga teroro manebhasi akanzwa chaiko hanzi takushiza makutaura naye munhu achatotauri ndokuzoenda naye kuchipatara zvikazodii saka isu taigara munharaunda yakasiyana imwe sitiwo ndobva tafonerwa kuno kukumba ini namai mbva tanzwa kuti hanzi munhu azodai aenda kuhospital nadokta zvazodai asi vari kuti dokta wacho akatanga vamushedzera kumba here zvikazodini yacho inge sikaenzwika exactly but inini kuno kukumba naamai ndakungofona ka after 2 seconds kuti tinzwa kuti aufa ikoko until azotudza kuti hanzi matest ese aitwa zvese zviri negative but vakuda kuti vamute airlift kuuya kusiti kwatanga tichigara isusu manje because kwavo kwavanga tigara it's a small town kwatanga tichigara isusu manje ndiko kune it's a bigger town, it's a bigger city. Hanzi ndosika vachidriver paya ndofunga vachienda neambulance kupi kuairport yavo ndofunga maybe mweya wakapirirawo munzira anyways ndobva vatifonera vakazotiudza vakazotifunza kuti muda kuti tiite sei tikontinue nebhodhi iwe ikoko here kwamuri kana kuti igare ikoko amai vangu vakangoconsiderawo kuti kuita bhodhi igare ikoko kune vana nemukadzi kana vachida kuzotova vachipota vachinoona kuva alright fine ndobva taenda manje kufuneral manje amai vemukadzi wabhuti vangu vanogara isusu musame city yatinogara isusu tiona kuti taifanira kubva tese family kuenda kurufu but ivo vakabva vatokwira vega vakatonosvika first ndimai vemukadzi avo alright izvo takazosara tosvika vhiri manheru kuma6 manheru ikoko funeral ikaitwa of which vanhu vakaenda kufuneral ndini namai vangu nevamwe 2 macousins angu because hatina father figure, our family is very small, hatina father figure. Tasvika ikoko funeral yese ndobva yatorwa over nasekuru vemukadzi wabhuti vangu. Okay fine, we did not mind. Zvaitika kudaro after funeral mangwana munhu wacho wabhuti vangu vavigwa paya ndobva sekuru vaive kutora over the funeral kwabva vaita announcement zvikanzi munosari panapa ngaita sei ngadzokere kudzimba kwako dzavo toda kumbona nemwana wedu kupi kwatinogara. Saka kwatinogara izini kunoku kwedu isusu because ndiko kwatinogara isusu, ndiko kunogara mai vemuroora, ndiko kunogara vanasekuru vacho. Anditikanzi toda kumbona naye ambonoonekwa nemadhokta, kana vanoda kuzomuona vanozomuona adzoka. Kuri kuti hameno kuti ndindakangofungawo zvisirizvo kana but I thought kuti maybe vaizongotiwo amai maybe vana mai ngavambosara anditi or something. Zvisinei amai vangu vambva vangoti alright inini ndichaita kunogara kuna mainini vangu, kuna vamwe mainini vangu vanga vachigara ikoko kusmaller town kwacho ikoko. Tichimbomirira ndikati boina ndichatombogara ndakutodzokera kumba hangu. Ndadzoka kumba zvakanaka. Saka ndabva ndati ndichingosvika kumba ndabva ndati saka sinzi muroora ari kuuya kusaiti kunoku kusiti yedu rekani ndotomuta ndichimufondera kuti kana akasvika ndotora hangu vana ndimbovapisa pana mai ndigara hangu nevana inini iye achiita zvake zvavari kuita zvemadhokta. For 2 good weeks I could not get in touch with those people. Veukoko vana mai vangu nana mainini vangu kuvari kutara kumufonderawo hazvi kupika, hazvisi kupinda, zvazodai indobva ndangoti rekani ngotora zvinhu tese nditenge zvinhu ndiende kumba kwani kwa mother-in-law vedu anditi since ndiko kune muroora ndingoenda ndingonovaona. Maybe mafoni haasi kupinda. She decided kuti asave pamafoni. Ndobva ndaita sei, ndobva ndatenga zvinhu, ndachinga nyama chichi ndobva ndaenda ikoko. Ndichisvika kune vamwe vanhu anditi ndikati ko vanhu vanogara panapa vana ningi varipi? Zvikanzi vaya havachatogari panapa, vakatuta vakugara kupi. Ndikati alright, tikandifone zvangu. Ava ma-in-laws edu vakatuta hatitozivi. Alright, ndobva ndafonera ma-in-laws acho fuiri mai vemuroora ndikati ndokumbokubvunza kuti ndofamba sei kuya kwamuri. Ndobva vatoti havasitoriko kwandiri kunoku, vari kunani kuna sekuru vavo. Anditi sekuru vavo vacho vaive kuita take over the funeral of which stays in a different
location, and it is in same city tese but in different location. Okay, ndikati kandosvika sei koko zvikanzi haina anditomboziva ndikuona kwandiri kuno kunditori kure ivo vatori kuona sekuru vavo zviro zvavari kuita zvokuti dokta what handizivi kuti zviri kufamba sei. Ndikati ndakangopererwa ndikasezvana ndikatenga ipapo pamba ipapo pane vanhu vandisingazivi ndikati muchasara muchishandisa kwabva ndadzoka kumba murei kwedu mubva vangu kuti ngatimuonai kuti vari kuda kuita sei. Tagara tikatoona after 2 weeks later ndikazombotaura namai vangu vari kumba kwamainini ikoko ndichivabvunza kuti koza mai vatatenge vari kuchema ndikati zvikanzi mudumbu wangu amainini vangu ndovazonsendera meseji vakati aiwa hakuna mudumbu wavari kumbonzwa murora wako atodzoka kunoko adzoka namai vake nasekuru vake vaiva nevada vapfuura hanzi vakati dokta tikwanzi zvona chimbomusiyai murora wenyu ambochema ega. Saka ivhuro ndoka zvakuvashamisa kuti dokta anopinda papi kuone nyaya dzegrievance. Alright. Amai mbva vati ndichambogara kunoko 1 month ndiri kuna mainini vako maybe pandinoenda kuzodzokawo kupi ikoko ndichakwanisa kuti ndione kana nevana vagara ikoko pavanga muroora haasi kana kumbovacheka haasi kana kumbodii vana mai vangu vese apa wese mainini vangu vaita zvirwarirwawo nechronic disease vatova paage yekuti anything can happen anytime but she never checked on them. She acted like ndiye akaita sei akafirwa. Handiti ana mai vangu kuti asafoni amai vangu pavakadzoka so ndivaingoti hey iye bvangu vapa 1 word sentence kuti makadii mama tiripo vana vai right ubvangosea zvakadaro. 1 month yauya amai vakuti ndakudzoka rega timbotaura naye murora ndobva atanzi zvona angoti pavakati atakunda uchidzokera kubulawayo havana kumuudza kuti ndokumbura kuona vana vangoti akuchidzokera kubulawa hoping kuti yezvisei kuti regai muye ndizokurakidzai vazukuru. Iye akabva angoti alright mufambepo zvangoperawo zvakadaro. Tinoona kuti murora wangu ndiye aitota senge ndiye mwana mai vangu pana bhudhi vangu. Vanhu vaitofunga kuti ndiri munin'ina wemurora wangu. She was so close to the mom. I don't know kuti influence yakabva kupi kuna mai kana kuti pane something chakabatwa ipapo because murora wangu vanasisi vake vari kuEngland kudaro vane imba yavaivaka kunoku isusu kwataigara like same city yataigara ini namama wangu ndiko kwaivakani sisters vacho makii esisters vacho nemurume wacho makii ese emba yavo nemakii emotikara dzavo zvose zvanga zvakachengeteswa bhudhi vangu. At some point ndaitomboti kuna mainini vangu tichimbotaura namainini vangu vaive chronic disease kuti sei kasi bhudhi vangu avo vakaita senge vakatombodyiwa here or something because vaiti kana vakauya kusiti kwataigara isusu vaingouya voita sei ungogara maybe kana 30 to 45 minutes pamba pedu isusu pandiri namai vangu but obva atotikonzera tafanira kuenda kunani kuna mama mai vemukadzi tafanira kuenda tozoenda kumba kwani uko kwavane makizi kwana sisi chichichichichi. Saka yotofaini kuti kunoko kana wangogara 35 minutes avaisi tombodya futi tatoshaya time yekuti timbonyatsotobikawo aproper meal tidye as a family. Asi uko ndokwavaisvika vonodya voswera vozobva vakuenda kuimba iyo yavane makizi vonorara ikoko. You see? Alright, fast forward pane zvinhu zvakazotumirwa kubva kuchando nevamwe sekuru vangu. Saka sekuru vangu kana vachitumira vanhu kubva kuchando votumira family yese. Saka zvinosvikira pandiri and then ndozvidistribhuta kune munhu wese. Saka sekuru ndobva vatoti ndatumira zvimwe zvekupi zvekumuroora ndobva vatosendera muroora message vachitoti hapana zvinhu zvako zvauya chichichichichi. Iye ndobva angoti alright kana zviri kuna mama meaning kuno kwedu kana zviri kuna mama zvichengetesa ikoko ndichatosa ndinozvitora ndiri kubasa. Those things we stayed with them for 3-4 months ndichitoti sendaone nemessage kuti mukadzi zvinhu zvako anguti ndikuya ndosvika pakazoona kuti paane pressure manje vanhu vanozofind out kuti handipo but anita sei ndione plan yekuvaudza takangozorisiva phone call from mai vake vakati ndichendikudzei. That was now because
bhuti wangu akashaika 2021. That was now 2022. He died early 2021. Zvinhu zviye zvakabva kuchando zvakasvika late 2021 kunana September, October. Then we looked for trying kuti kuzvinzva kwachimwe ndokubasa until 2022 February. Tikazoreceive phone call inobva kuna mai vake zvikanzi andatiti kuudzai kuti murora wenyu akaenda kuchando nemwana mudiki, muhombe ndiye asara, varikuda kugadzirira kuti aende. Kuona kusatombotodzoo, but amai havana kutosei, havana kana kumbokomplaina, vakabva vasina message kune murora zvikanzi ndadzwa kuti haupo, wakaenda, let's hope kwauri koko iyoyo angonyora mai vangu vamunyorera zipichi kudai, yakabva angonyora one sentence kuti maita basa mama, ndichataura nemi kuenda settle down. That was it. Then we told manje hama dzedu dzekusaiti koko dzikatraya kumutsvaga kutaura naye kudiya munhu akasatombobatiki. Zvisinei tagara tikati tazviona. Mainini vangu vaya vechronic disease ndobva vazoshaika. Ndobva ndafamba ini ndikaenda kutown yavo, that smaller town yacho yaigara bhuti vangu, kosi ndokuigara mainini vangu. Tafunga kuti mwana muhombe wabhuti vangu tichamuona kana hama dzangu dziri koko dzikatoti hatisati tatomumvura tambomuona ever. Alright. That was muna 2022 and it's mid 2022 ndopota tazviona. Saka fast forward ngetwe muna 2023 nenge ya 2 years ka bhuti wangu washaika. Kwabva ndati you know what, ndibva udzowo mhuri yangu ndikuti I feel it's best kuti ndikwire bhazi ndiende ikoko kwakavigirwa bhuti, you know, because kwatova 2 years. Imagine mainini wangu akashaikawo mid 2022 but wakatoisirwawo dombo chichichichi. Isusu tataitotarisa kuti zvinoita kuti tingoisa dombo pasina vana, but communication pasina. Nekuchanda ikoko they tried communicating, ndofunga ngati wabloka whatever, I don't know. Alright, saka ndingoramba ndichingotaura ndichingoti ndoda kufamba kuenda kuna bhuti, and then ndofunga ndine 2 weeks pana ndatova ready kuti ndichienda, ndandakuramba ndichikutaura zita rake. Kandi ndobva zvangodhuka manje ndobva ndareceive phone call. Ndakabva ndareceive a message from munin'ina wemuroora ari kusouth, akatonditi konai anti muri right, makashanda sei paya paweekend? Ndikati takashanda sei kupi? But sorry, ndashandisa wrong contact hamuzirini, muri right here. Dai akatozvinyararira, akanyepera chi. Saka ndofunga akabva afonera amai vake fast kuti mai mama ndasendera anti message kuti so ndasingazivi kuti vanga vasipo. Maybe she said that because mai yacho mbva 30 minutes kutombva vatifonera, vafonera mai vangu vati kwanzwa kuti makadii, ndazindikuudzai kuti guva remwanakomana wenyu rakaiswa dombo. Amai vangu vakachema, vakati rakaiswa dombo pamwe, rakaiswa dombo pamwe paguva remwana wangu pasina munhu anoziva, you know. Ndabva vati mukadzi wake akatumira mari kune murungu aive bosi wabhuti vangu aive murungu, akatumira mari koko ndiye akazonoisa dombo. Hapasati paitwa any function, tikangomirira. Mai vangu vakati no, kuzonoisa sei? Vanhu varungu vanoziva culture, naivo vanozviziva culture yekuisa dombo. Wai vangomhanyira kungoisa dombo sei zvisina kuya pakatumira. Hanzi ndikasvika aiwa ndakakuudzai kuti uyu akaenda kuchando akatanza chanotsvaga mari yekuti aise dombo paguva remurume wake. Saka mari yacho payakatumira makaregera kukonsulta isusu first. Imagine vakaita zvavakaita varivega zvikanzi muri kupote chii, hapana munhu wekufamily kwedu akaenda. But that's not the message that I got in. Mwana wavo munin'ina wemuroora wangu akasenda message akati anti makashanda sei. That means pane kushanda kwakaitwa. Alright,
you know, it just then brought up everything. But maybe time here and I was there up to 2 weeks is ndakwenda maybe I kuti ndizive ndisandaenda because maybe ndezvinosangana nevanhu vari kuisa dombo itori zidombo rakanaka hombe rakavhara kuvhara kuti ndindi mai vacho kupopota kuti muri kupopota chii handi kana muchida kunotaura nemwana wenyu munonotaura naye pane dombo ndiani ambotaura zvekunotaura nemwana wedu ndiani zvaakubva kupi izvozvo, you know. So, okay, just after my brother died, ndakaenda ndikambofamba, you know, I was not okay. Ndakafamba, you know, I'm not saying kuti ndiri munhu ari spiritual, like anoonesa or anything, but my family is very small, saka those family members vatinavo tinenge tichitori close, you know, as small as we are. Takashayikirwa nevanhu 3 but vangu naantu vangu ve-chronic disease nemunin'ina wangu. Imagine munin'ina wangu as mwana wamainini, but imagine kuti pakangofa munin'ina wangu namainini wangu, the day after ndatorara ndichitobva kuvaviga. I dreamed something about them, you know. But zvazvokungoti anenge angoriwo maybe my last goodbye dreams. But vangu kana, if I can tell you kuti even up to now, I have never dreamt of my own blood. Kana. Alright, fine. So, you know, it was not sitting well with me ever since pandakabva kufuneral yambuti vangu. Ndakatombofambawo, kwandafamba ndichingotsvaka ungoti what's the answer, you know. And kwandaenda manje kumaprofita, I went I think to 2 or 3 people vachingoti kuti vako vakashereketwa nemunhu ari padhuze, you know. And so pandakazoenda kune imwe n'anga iyo ndofaya nditanzi zvona kuti vako vakaisirwa poison nemukadzi. My brother was just like, brother wangu wakaisirwa poison nemukadzi. Zvikanzi maybe munhu wani anokwanisa kuzokuudza the truth, might not be now, maybe 30 years later. Mwana wake last born wandiri kuti ndiye akatenga kuenda nani nemuroora kupi kuchando, because akazvarwa achasenge she was slow, saka aigara ari paside pamama vake. Saka ndakataka kutopicture kuti ndofunga time iyo yavamaisra zvavamuistraka, ndofunga vaitaura vachitochema aripo mwana yeyo kuti mwana wangu ndiri kuita izvi because tofana kudai. Ndizvo ndakufunga, because for me to be told kuti mwana wechitundi anokwanisa kuzokuudzai maybe later in the year, in the lifetime, you know. Saka kuzomhanya kuzoita Tombstone, what for? Kasi pane zvinhu zvakavharwa here. Maybe chimbuyazondiudzaiwo kana mungangondiudzawo ma-advices I don't know muri eZimbabwe. Kasi pane zvavakavhara here. Kasi vakaita zvokumufuratidza kuti ndisatombobva ndatombonzwa ini kana kurota kana kudii. Chii chakaitika pana mbuti wangu. Ende musi mufunge kuti madaizo ndanga ndakuenda already nini ndakatonzwa kuti akaiswa poison before this whole Tombstone thing. Saka ndaitoti kana ndakuenda ndarayirwa kuti hanzi ndoenda ndakageza, ndosvika ndoita, ndobva ipapo Paguva, ndosvika maybe nongotaurawo naye, because my main aim wanted to just go talk to him kuti buti pamuri ipapo taurai neni, show me something. Kana makaenda nenzira yekuti makatorwa naMwari, it's okay, rarai henyu zvakanaka. But kana makanyatsoenda muchizoti apo makashereketerwa, show me something, make me know something. I wanted to go and cry kunochema Paguva rabhuti vangu, handiti zvakandirwadza. And because inini nabhuti vangu takazotaka kuzoita close ndakura, because you know it is our difference of years, and time ndandiri kuma-teenage years I used to, you know, zvakuti ndandichiti nechiumwana ndichita zvazvo zveumusikanzi wayo ma-teenagers. Yeah, he was rough madays wayo. Saka, you know, there was a time I even almost committed suicide ndichiti hey but wangu, you know, we were not close as we were growing up because I think of our age difference. But as we are now getting older and mature, we started, I think in Naputu wangu we've got less than 10 years to be close, and every day my brother would tell me he loves me every single day. The last chat ndakazova naye ndakazoitawo naye achitonditi tichitotaura achitonditi hakunoko zvinhu zvakangooma because of nyaya dzecovid mabusiness ari low. Akatonditi I love you sis. Iri Wednesday, Thursday ndofanira touyawo ndakatoti I love you too bro. Friday kutonosangana neminyakanyaka iyoyi, you know. I am just so hurt. Tell me kuti saka
munhu akakandotsaka kuti unoenda paguva at least wakageza usanotakura nezvinhu just in case kune zvinhu zviripo wotaurawo naye paguva ipapo wozobva ipapo wogezawo wosiyana nezvinhu zveikoko wodzoka kumba usatakurana nazvo kuuya kumba. But I did not get a chance to do that. Izvezvi pane dombo ndinotoziva kuti chichakaitika. Is it kuti pane zvimwe futi zvavakatsindira mukati kuti vhire atovharika vharika? I don't even know. If the mother-in-law can lie kuti hapana chakaitwa, hapana function, tanga tisipo, ko mwana wacho akanitumirirei kuti makashanda sei? Edwembo reZimbabwe up to now, I need someone to just help me heal. I need someone to tell me kuti handisi kuziva rubatsiro rwandiri kuda, handitoziva kuti rubatsiro rwei, munoziva, because mwoyo wangu has got so much anger and I feel like I can right now kuti nditori mweya wekuti I can feel like I just want to do anything to revenge whatever that happened. Ndine mwoyo iwoyo, of which in nature, naturally that's not me. I'm a very nice person and ndinoda kuti senge ndiri kuzvishambadza but kuti ndizoramba ndakabata chikumbu cho chekuti I can want to revenge nekumunhu izvo zvakandiudza kuti ndauya neichi ita so should go back to sender. I can do that, but azvizi izvo zvandiri kuda. Ndoda ngoti I don't know, handisi kuziva kuti ndiri kudei. Ndonyaya yangu mukomanasho, ndokumburawo kuti kana mazoposta mundiudze nditevere comment section, maybe I can just get some advice or something to just help me. I don't know. Later basa. Vedare, that was a WhatsApp voice note yandareceiver ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Inyaya inorwadza, nyaya inonzwisa tsitsi.